Icho kwa dintawe sikuita kudiana sikuita kunyagutana baba Isabel uchipiga chiko dadama yakwana nguwa udzaiwa nikuti makawabatira zvipe muri kumhanyandese sumudzai baba Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe kungobvunzira zvedu chirango chokwadi chiripo ndechekuti izo wamuri kuona ndiwo anonzi baba Isabel vari kuda kutsudzura mungarova here ndimi rova indimi baba Isabel region for control kwambura msiti kwa kwambura ndakasimba semtando webhasikoro nokira 3 speed wakatosina kana kutombozorora nhasi takasimuka takananga zvedu pedu pamurewapo tine chiri kupisa muri yeZimbabwe ndakachinzwa muri yeZimbabwe ndinonzwa kupfupika ndoita mutete ndonzwa kutsva ndonzwa kutonhorwa panguva yakadariyo muri yeZimbabwe kwendibende kunomwira mvura ndiri kudzoka nacho mai ndichiri kupisa muri yeZimbabwe pachimuti muri yeZimbabwe muri kuzvinzira kuti murandasikana uya paNational FM pachimuti ari kutsudzura ungavaudza kuti pauri kudzoka nezvipi zvinopisa mangwana ndine chepa 6 chandaenda unotora muri yeZimbabwe chepa 6 munotora ramakabvisa bhutsu because ichocho chiri kupisa handina chekutaura ndina remuromo iredio ipi yamuri kubata muri iyo kaiyoyi yatinomhanya nacho takachibata chimuti National FM 1 isina kana ani nani zvake iri kutapira kuti tapi ridzai futi baba Isabel Tadede